chakanaka wena. Aishogona ichi. Baby, one. Musikana akachena. Uyaita number one. Number one. Wona uyu. Ndo number one chetu. Ndo number one. Chakanaka wena. Ndi chakachena. Hey. Zvochibuda pachena. Zvose zvamunenge muchiita. Makutorota nemuhope irespect yakadii yokutaura vasikana pambedha wandinorara newe muchaka uchitaura. Come on. It's number one. Saka unoona vasikana vangani unochiita nezvi. Unoti kuti unongowanza hasha kupaparika dzungu baby. It's just a dream uchirota musikana iri paside pako. Alright, mina ndikuudze zvandakanjirota. Ungachoti ungachoripo panhu pacho. Mina ndikuudze kana. Ndarota ndiri kune imwe nzvimbo yakanaka. Handiri kuudza nhema. Kwanga kune vasikana vanga vachimodhela. Ndizvo ndikufunga zvevasikana dzoro rakazara. Zvinhu zvacho ungochitoripo takatogara kuhigh table. Vanga vachimodhela ende vachigona. Nzvimbo iyo handisati ndambosvika kunzvimbo yakadaro. Ndinoshuvira kumbosvika kunzvimbo yakadaro. Vanga vachimodhela so. Vanga vachikoita zvemodeling so. Vakazara vanhu. Ini wandiona nchitenga. Iwe hamene pombo wakagara so wakabata billion ndipo uchita senge hamene zvongo uchiita but wongo uchiratidza kuti uri part kuvanhu vavo. Saka naitokuratidza vanhu chikuti baby wona uyu takagara pahigh table. Seriously. Nzvimbo iyo ndikangoziva nezvayo ndokuenda newe. Ufunge sora hako baby. Anoza inini ndinoza kanditanda kutsamwa ndinongovareta. Chihope chete. Asi umbosiri hope chete. Unoza kuti ndakutoona sokuti ka iwo nyaya yako yekuruta zvinoitika. Last week ukaruta mbuya vangu vashaika. Zvikatoitika saizvozvo. Apa uri kurota chaizvo zviri kutoitika. Because inini ndatoda ngonzi musi wa 24 ndinoita judge. Kunenge kune modeling 24 September. Kune modeling nebachibatanidza nebirthday yaFM. Saka unoziva kuti pawatini wandiona ndichinyora bilo ndiri pahigh table. Ndofunga ujaji wanga uchiona ndokujaja. Ndini ndikugara chive tiri kuhigh table wakabata peni nebepa uchinyora zvokuitika kupi but nzvimbo musi wa 24 September kune masemi-finals emodeling yacho then anongobatanidzwa nebirthday yaFM. Saka tenge tichijaja tichikupiku nzvimbo yacho handisati ndambosvika nzvimbo yakadaro. Kwakanakawo zveshu unonzi kupalawani. Kwakanaka kuri refreshing. Baby. Vasikana vati vapedza kumodhela. Pane mukomana nezverasta so anga akabata gitarira rinoridzwa namutukudziri anga achiimba nziyo dzerudo. Unoziva tanakirwa zvisingaiti. Ndakatidzwa mama artist acho anonzi Brave the Soloist. Yes. Anogona achiimba achipedza so pachiuya umwe anga achiimba satunga imwe akachena nevakomana vanotamba so achiridza kuti gitari anonzi Goda moyo. Zoro vaidzodzo. Vanenge varipo musoro. Saka kuti zvandiri kurota zvinhu zvotoitika. Nemu. Nekuita nemu. Kana kagara neprofita again. My events and confused. Because zvataisa kuti pava neimwe event but event iyi iri kucontinue so saka zvaitika manje ipapo panga pava nemumwe mukomana ari kuratidza ndio kuHarare so anga achifarigwa nevakadzi zvisingaiti anga achimba futi zverudo uya futi anga aripo vakatsigirana uye zvegoda mwoyo wacho anga aripozve mukomana wacho akanaka akanaka Katakatraza tari kufarigwa but kwete kuzoona runako kwatika kudarika ine njia kanonzi Trevor Dongo iye wacho but ndachamisika pandaona so yati ngechipanzi
ndichakuziva but yakachitosi tine zvimamimami I love you mama ndiyo anenge aripo nevakufa 24 masemifinals emodeling though achizongobatanidza nebirthday raFM musi wa1 October kwinge kwava nemafinals saka ndopanouya Trevor Dongo yeye ndiye anenge achivaimbira vachimodhela vasikana and then vaya vanga vari kumusi wa24 vana Goda naBrave vanenge varipo zvemusi wa1 baby inganonokera kusvika kunzvimbo yakadai unotoudza vamwe vekumabasa kwenyu unoti kupula kwane kune fishi kune mabhoti cruising kune modeling kune zvose the place is refreshing disturb hope dzangu sorry baby hope dzangu dzakadzinakidza sorry